Tuna Madam Boss vachiundurwa neVanu mushure menge vaposta mapictures eVanu vanga vachibvunza zvavanga vachibvunza. Madam Boss ndokutora mapicture eVanu vava vachivayanika vachivatuka. Ndokuzoona vanhu vachachireacta pamusoro penyaya pezvaitwa naMadam Boss vanhu vachitara vachiti. Taira enyoka ari rafu sometimes anoita senge asingapinduri uyu. Haiwa kusaro wauku atukwa here zvaanongoyanika munhu achituka kudaro. Fokoro wake tarisa uyu. Koza anoshandisa firita nema app ekudzikisa dumbu. Daitira endai mutushura mimba iyoyo. Anoitira vakapusa uyu. Haiwa isu takasvika pakuvhura maghost aona hunhu wake kudhara. Anoda kutukwa uyu haadi kudzwa chokwadi. Ukamudza chokwadi anobva anoturika foto rako kuti vanhu vakuseke. Ari broken inside uyo. Opedzera shungu pamunhu. Ndohudofo hwacho hunogarorewa na tatelicious. Zidofo iro haachazizve kuita manje. Haiwa wotaranda kuonerwa sina basa. Vangobvunza kuti nei washama iwe wakutovatuka. Dai ari Felicitas apindura kudai. Ainzi she has no respect for fans. Agotukwa left right and center. But uyu tarisai comment yo haina kana uturu bashi insults munhu and goes kunotora pick yemunhu omuyanika kuti mafans akamutuke samo. But ari kusegerero kubabadzirwa chaizvo for that same uncouth behavior. Shame on us Zimbos and the bridemaid mentality. This is not right. Ndozvandakavengera Madam Boss aneka hunge kuda kunyadzisira vamwe vakadzi. What's wrong with kuzwa unzwa wakashama apa chiri chokwadi? Do you have to body shame on cause of that? It's not even necessary. That's pure body shaming. Paneka udofo watadza here kupindura mbvunzo uri simbo. Handi hanzinda wakushama here. Very necessary. Ndozvazvinoita munhu mukuru anobvunzwa here kuti sei wapfeka so. Musazviudza nhema muchiitaira akanyarara. Aituma vanhu kare kwake uyu. Inyoka uyu. Dangerous skelema chaiyo. Feli aiva nani aizviradza unhu wake. Akuita achindibuda mbijana mbijana. Kubva aita munhu body shaming kudaro. Akufarisa manje. Taira anoti akaudzwa zvakadai anotsvaga mapics ako akaona kuti ashawa rakashata anopindura kuti it is well oro kuisa zvamwari muzvimastatement. Ngwarira kuzvipedza Taira ndo matangiro akaita mai titi yezvovaripi. I love Madam Boss but anda chikoro sometimes anofunga kuti kutuka ma followers chigai psychology ngaiswe ku all level uko.